Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba, sipi nejiwoye, sipi sipi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba, sipi nejiwoye, sipi sipi wewe. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai getu, Life yavaremera vedu we. Madzimai vero, Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Krokona chikombera. Hadzikupe chanzi yekuvanyenga. Sipi sipi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwaMwari madzibaba. Sipi nejiwoye, sipi sipi wewe. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwaMwari madzibaba. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai geturuti, Life yavaremera vedu we. Madzimai vero, Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Krokona chikombera. Hadzikupe chanzi yekuvanyenga. Sipi sipi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive. Ha, izvi ndezvekujairira vanhu izvi. Hakuna kana zvakadaro, never, ndaramba. Ukutaura nezveiko nhaiwe ye? Ha, hausi kuona here kuti chipurogiramu chavari kuita paTV ndechekurwara njere ichi? Pane ari kutozvitika wemakomedi apa. Hapana zvemakomedi futi, ndezvekurwara njere izvi, dhemeti mani. Zviri kumbonzi chiiko? Hanzika relationship yakangofanana zvayo nemaearphones ekuti akagaragara anobva atanga kurira one side. Ndikutongobatanidzira zvangu nerelationship yedu iyi nekuti yakawandira one side. Ndini chete munhu anongounza madzinhi muno mumba, iwe hauna kana contribution yaunotomboita kana ka1. Yowe, zvaunoshura nhaiwe, uda kuti ndiunze chii pamba panapa? Remember kakuti iwewe neni tine dhiri ratakawirirana panapa rekuti iwewe unofanira kuenda kubhawa, wobva wawana mhene, wobva wauya nemari panapa. So chauri kuita pazvinhu zvese iwewe chii? Dhololo hapana, saka unojairira vanhu iwewe. A a a, imi baba imi, siyanei neni manzwaka. Ndomanikidzwa kuenda kunoita gwengwezva here nekuda kwekuti muri kuda mari? Ha, kana iri iyoyo handite wangu, gara waziva. Haiwawo, maitoti dadira zvenyu apa munana Garwe, muchiti bwebwe hamudana chikombera, munoda ana Garwe vane mari, muchibvisiswa futi mapundu kumeso kunge jendo magic. Manje iwe uchinditaurira kuti Garwe wachona ari kupi, zvamaakumhanyira kuno kunana rasta? Hede, usada kundinzwa iyoyo, ndosaka une tuvhudzi tinenge mo. Iwewe ndosaka kawine kawivhi kanenge dendere reshiri. Tibvire apo, dhemeti, kabenge benge kemunhu. Rugare ngaruve nemi. Ngaruve nemiwo. Ha, Zidhudla, waakutobuda kutiza zvako sahwira wangu Sibhi. Une shuwa here? I nhaiwe murasta wetsvina tsvina, hausi wakundijairira here makusenseni akadai he? Koiwe zvaukamusiya wani Sibneji wacho masikati machena, unoti ini ndini ndingagarirewo matumbu ehowe iwawo here? Ha, but kana wazogara uri wemhanga mhanga iwe Zidhudla, nyaya dzako ndakatodzifambira kare ndikapedza nadzo. Ndakatozviona kare kuti uri zihure remakoko iwewe. Dai pasina vanhu vandonyara ava, ndatokuudza kuti kumberi kwestatement randataura iri kunonzi chii. Haunyare, wakaita sei kweiwewe? Baba imi, mukwane manzwaka, handina kana kukama nemi. Daddy Garwe, are you really going to let him tuka me like that? Ha, nyaya yenyu inonetsa zvisingaite. Rege hangu ndingotora mukana unoka, ndobva ndaenda nawo, ndozodzoka kana nyaya dzenyu dzapera. Ndokuti chiiko ikoko nhai Daddy Garwe? Ndarasika inini. Ndiri kuzama kungokuudzai kuti handina hangu chekutaura panyaya yenyu iyi. Ha, hapana apa kana madzibaba Garwe. Muri kuitiswa zvaMwari chaizvo chaizvo, ini handitombovanzi. Iri ijoki iri, waibata. Sha, inini Garwe waunoona akagara apa uyu ndomuda. Ndomuda level rekuti ndogona kubaya nhamba dzake pamicrowave ndichida kudzidzisa sadza nenyaya yekugara ndichimufunga. Wazvinzwa kashamwari, inini ndinodiwa manje, saka panapa hatina kuya kuzotukana. Ndauya pano kuti titaure pay forward nenyaya yesowe. Ii Daddy Garwe, inonzi way forward kwete pay forward. Ehe, ikoko ndikoko chaiko chaiko. So mese imimika zvamuri masenior member yekuchechi, ndoda kukupai zvidanho. Right, apa ndopawauya nenyaya yakanaka manje mudhara apa. Saka changu chigaro ndechipi? Ndoda hangu kuita mubati wehomwe ka, totangira ipapo tichienda mberi, waibata. Vanhu vaMwari, uyu rasta uyu kauyu nedzungu rake kauyu, inini one day ndogona kumuvhara nembama o oh, naMwari o oh. Right, ndotanga nemimi madzimai Febi. Ndoda kuti pakati pesvondo pese kapa munenge muchitenderera tenderera mudzimba dzevanhu, monzwa zvinovanetsa, mobva manya muchindiudza inini. Ii. Asi baba Makarwe, hamuoni here kuti aya ave mabhidhiri amava kundiitisa? Aiwa kani madzimai Febi, inonzi kickstart. Kukikastart mweya mutsvene kuti tiwane pekutangirazve. Right next, ndakuuya panewo chikombera. Ndoda kuti urane business rangu remakarwe handiti ka? Ende inini ndakavhura kirawa saka ndendisina nguva yekuswera ndichivhenga nemakarwe. Saka iwewe ndo rato basa rako iroro. Handidi anondipikisa nekuti ndogona kutongokuchinja ndikakuita churu chemunyu. Ndatopedza newe so. Ha? So long wangoti ndibate gwalangwa chete. Handina kana pressure nazvo shamwari. Eheka, now takuchiyeka panemi kamai kurungai nakurungai nakurungai mai matriplets. Mai chiponda moyo changu, mai shugirindindi. Ndakukupa kabasa rekuti ubate mari dzese dzinenge dzabviswa navanhu pamasowe. Then wozouya nadzo kwandiri kainini Daddy Croco chibaba chako. Nhaika. Okay Daddy Croco, thank you very much. Ndokuti murume ka uko. Kwete zvana Gribet kuti hanzi hee ndonzi sibi. Hede uri. Rufaro kwamuri. Munoziva here vatenderi kuti makaro haana kumbonaka pazambara raMwari. Inini hangu ndiri munhu ane mwoyo wakanaka kwazvo, handina makaro. Ungati here uri muporofita, woita futi ndiwe muparidzi, woita futi ndiwe mududziri wehope. Ndokukara kaikoko nhai varume, tisadaro nhaika. Saka zvatava kuita panapa nhasi ka, mharidzo yedu inonzi open discussion. Asi tichapa mukana unoyu kuna baba Chikombera kuti vatitungamirire tichitangira pano tichienda mberi. Mofaya mofaya vatendi. Nhasi uno kandoda kungoti munhu atitaurirewo zvinhu zvaitaurwa nevakuru vedu zvisirizvo. Ndoreva mazita aye ataibvisa kuchirungu tichimaisa kuchishona tichimapiringisha. Yangu muchaiwana mucomment section. E, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri vanhu vaMwari. Kare vanhu vaidezera kuti dhiroora, asi vaizama kuti drying hole yaiomeserwa fodya. Vanhu futi vaiti mudhumeni, kureva murume uya anonzi midhumeni anobatsira vanhu kurima. Areroya mapostori. Mofaya mofaya mapostori. Ini hangu ndakanakirwa neyekuti vanhu vaidedza sanitary lane kuti send line. Kumakambani ematruck aye, varungu vaibvunza kuti is the truck gone yet? Isu ana sekuru vedu nekupusa vaibva vati gonyeti. Imwe nyaya yandoda kutaura yakaitwa nevakuru vekare inyaya yekuti vaipiwa maextra kumashopu kwavanenge vatenga magrosimbi. Vonzi this one vachipiwa by the seller. Ivo vakabva vatanga kuti mbaseya. Mofaya mofaya vanhu vaMwari. E, inini zvangu mapostori ka ndakanakirwa zvangu nenyaya yekuti varungu everyday vanenge vachiisa zvavo mari mutumagaba vachiita saving yavo. Then kana yave weekend vanoungana zvavo kumafaro vobva vatanga kuburitsa tumakenzi twavo vobva vatanga zvavo kuti cans out cans out vobva vatanga kuspenda mari dzavo. Isusuwo kamanje madhara edu aya akabva atangawo kuti kanzatu kanzatu. Ipapo chirungu chairamba kubuda kunge mukuru wedu Garwe uyu. Okay, okay, okay. Munenge makufarisa ka. Hande hedu mberi. Eh, inini hangu handisi munhu ane moyo wakaipa ka panapa sowe. Ndofarira kuona chi mabhizinesi enyu achienderera kumberi. Ndakasiyana nevamwe vaya vaye vanongodya mari dzenyu mozongowana vakutenderera tenderera nemaLamborghini mukati umu. Apa mimi mune nzara. Soka, now ndakuda kuti munhu wese asimuke achiadvertisa business rake. Inini rangu business ka muchariona mucomment section umo. Hande tione. Rufaro kwamuri mapositori. Ndati ndikuzivisei kuti isusu tinoita basa rekupenda tunhiyo. Saka zvavo vanenge vachida kuchinjirwa kala yetunhiyo twavo, mutibate after masowe tobva tafambira nyaya dzacho. Areruya. Hey, achimwene, zabwino zabwino. Eh, ndapedza masports muzukuru. Vanhu vese vachauya vachimhanya speed yembwa nhatu. Linda kuphela uzawubona muzukuru. Okay, okay sekuru. Ah, now let the game begin. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sipineji woye, sibi sibi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria. Gloria madzibaba. Sipineji woye, sibi sibi wewe. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai getu. Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Kroko na chikombera. Hadzikupe chanzi yekuvanyenga. Sibi sibi wewe. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwamwari madzibaba. Sipineji woye, sibi sibi wewe. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwamwari madzibaba. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai geturuti. Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Kroko na chikombera. Hadzikupe chanzi Sibi yekuvanyenga. sibi wewe. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwamwari madzibaba. Sipineji woye, sibi sibi wewe. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwamwari madzibaba. Yeah. Na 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 na. Yeah. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai.